Nini ndiri munhu mukuru, ndatumwa nevanhu vakuru, zvazve vanhu vakuru, zvichada kutamba nemhuru, zvahari matare makuru, anotoda madhonzo makuru, ndiwo anozeya nduru, tumbu rakapinda rizeri neutu. Kazwai muri Zimbabwe, nhasi tauya nemumwe musambo wembira. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Chikwata chatiri kukunzirai vanonzi V Mhofu, vaine chikwata chedziva rembira Afro Mix. Stara chasana yasogona kuribata Afro Mix. Asi ndisati ndakuintroducei vatinavo, ndoda kuti ndikuratidzei mwanasikana agerapo uyo ndiye tinenge tichishanda naye muchirongwa chezuva ranhasi. Saluvanani vawetu, kundaona zongwe zelizwe letu leZimbabwe linjani, lingave lichona njani kumbeni. Muri kumunzwa kana mwanasikana ndiye achanga achitipa apo neapo nerurimi rweNdebele. Naizvozvo tauya kwamuri, anombonzi V Mhofu ndeupi? V Mhofu chidaidzo chinodaidziswa inini kana ndiri pabasa. Zvichirevei? V Mhofu ndakaedza kungoti ndiite muchidimbu, zita rangu rinonzi Virimai Nedega, ndo zita rangu remudumba rekuzvarwa naro. Saka ndakaona kuti rinogona kunetsa chemberedzi nesina masino mukana wakati kwane zvekare nevamwe vemuchidhuna umwe varungu vatichisangana uri kunetseka nezita fanira kuti V Mhofu tichitamba muchidimbu tichitaura mutupo nezita. Kakufanana kamakaita ndakanyengera kudai Marashambira ndakunyengera kudai. vari kuramba runako rwomumwe nemumwe. Tingade kutanga kunzwa ukama hwenyu. Alright, ini ndiri mukuru pakuberekwa, kuchizotevera mukomana uyo anonzi Tapiwa Nedega, munin'ina wangu wandinoshanda naye. Pese pandenge ndiri ndangwa mukauya kumashows kana kumapira kwatinoredza tinenge tiri pamwe chete. Takavamba hangu chikwata, vakazouya vakomana vabva kuchikoro, tikatanga kubata. Ndine mumwe futi munin'ina asipo nhasi tinobata naye zvakare zitanaka. Chani nguva yakadii chikwata chenyichi? Mungatudze nhoroondo yechikwata chenyu. Nhoroondo yechikwata yakarebesa zvekuti tikada kuitaura yese tingatozopedzisira kwavira kugazuru rikabuda futi. Asi muchidembu ndingangoti dziva rembira ndakatanga kuridza mbira kuma 2003 ndichingobva kunyora O level yangu. Ndiri kwaMusana kunonzi kushamba Mash Central, ndo kwandakazvarirwa, ndo kumusha kwangu kune vabereki. Ndichangoti batei mirai mbokubata ipapo. Ndoda kuti muri Zimbabwe izvizive zvakare kuti inini ndobva kuMash Central. Now about Mash Central, Alec Macheso Mash Central, Tuku Mash Central, Kireni Zulu Mash Central, Paradzai Messi vakawandisa, even kampala ke angazondinzwa akaburana ne vakawandisa. Ndikangoti 90% yemaartists emuZimbabwe ane mbiri aya tsvagai nhoroondo yavo anobva kuMash Central. Indira henyu mberi mabiyana. Inini nhoroondo yangu imwe yacho yakatidziki kuchivanhu zvakanyanyisa, nekuti vamwe vacho vasingazonzwisisa chivanhu vamwe vanotadza kuzvinzwisisa, asi ndo matangiro azvakaita kumbira. Ndiri mwana mudiki, ndiri kuma grade 4, mbira dzangu dzekutanga dzakabva mumvura, ndakanonga mbira pasi pemvura. Ndikazotanga kudzidziswa mbira kuhope. Vamwe vanoona sekunge manyepo, asi ndo zvakaitika. Nyangwe vabereki vangu vari kuna nhasi vanogona kupupurirai. Ndakazotanga kuridza mbira ndichida kudzidziswa kuhope. Chimwe chandakatanga kudzidzira kumbira chinonzi Chamenuka Ndimambo. Ndikazotanga kuridza kwaMusana ikoko, mapira, makuva nemitambo yaitwa yechivanhu. Vanhu vachiuya kumba vachititora, vachinditora nekuti ndanga ndichiri mumwe chete, nzandani chikwata. Munhu akatitsigira zvakanyanya ndibaba vangu Nyakutumbura, ndinovatenda nanhasi. Vakanyanya kundisimbisa nekunditsigira, ndo vakatanga kunditengera mbira nemagitare waya andinoridza. Vakatanga kuzvisimudzira, vaona kuti izvi zvinhu zvine chivanhu mukati, zvechipo chedu chemukati medzinza, chemukati memhuri.
saka ndakazobva ikoko nekuda kwembiri yakanga yafamba ndokuzozivikanwawo nevaibata nevembira dzenharira ndopandakazotorwa nevembira dzenharira ndikabva ikoko ndikatanga kugara kuborodhewo ndikazobva kuborodhewo ndikazoenda kunotoni ndichibata nevembira dzenharira vanonzi tendai gama dzesamaita ndo vandakabata nawo zvakasimba nyanguti kwemakore 3 tiri pamwe chete tichifamba tose asi panguva iyo ndakanga ndiri kaduku zvekuti nyange mungatasa magala embira dzenharira ekudhara ndaitova kamfana ndiri pamberi pamwe pacho ndaitogona kupinda ndakatakura maspika vakapedza kuridza ndomona tambo ndodzosera ndiri pakudzidza ndisati dzichinzi handisati ndakugona kusumudza bhesi randaida kuridza nekuti vaita samabhonzo angu aita semadiki saka vaichika ndogona kudonhedzwa nembira saka zvakazosvika pakuti rimwe remazuva ndakazowaniswa mukana wekubata mbiri ndichiendawo pastage mukwese uku ndaichiongoridza hangu maresa wavaita tichigara tese padare rembira dzenharira pakona show kunotori saka ndakazobata mbira yakanga yasiwa nemwainzi munetsi mupini akanga abva kunyema kwembira group yaiva kusaningdale ndiyo yakanga yauya iri sechikwata yapinda mbira dzenharira pakanga pabuda maungira enharira nyamasvisha vabva tisi takanopinda mbira dzenharira tikaisumudzira ikasimba pekare saka ndokubata kwakatakaita kwemakore anosvika 4 chimunetsa chizinga abva ndi ndakazinge ndakubatawo nhowapasi iyoyo nhowapasi mbira inonzi bhesi ndikazoti batei kwekanguva edongonda neinonzi duriro ndaishinjanisa mbira idzodzodzo kusvika ndazobva ikoko ndikaenda kune yainzi akurura mbira vibes yandaibata nemumwe savera wangu ainzi maxwell piri kukwe tikangoti batei kwenguva yakashoma-shoma iye aisanganisa hake nerimwe basa rake raaita ndichirebairapo saka nguva zhinji aienda kunze mbiri saka taita dzanyatsosunda nekubata basa zvakanaka nekuda kwemabasa aiwanda saka ndakazowanikwa ndichibva ndichitangawo rangu dziva rembira asi ndakanga ndadzokera kumusha ndadzokera mazvakanga zvatangira ndopa ndakatangira futi dziva rembira kumusha pane pandanzwa asi ndisina kunzwisisa pamati imimi vanhu vanogona kunge vasingazvinzwisise sekusanzwisisa kwandaita muri munhu mukuru inini ndiri mwana mudiki pakuberekwa asi mabasa andinobata asi pamuri pane vanosvika here nezvinondibatisa ndo zvinenge zvamungati zvikuru pamuri pane vanosvika here ya mubvunzo iwoyo wakanaka hakuna munhu asina vanosvika paari nekuti munhu wese ane dzinza ane mutupo munhu wese ane chivanhu chiri paari ndosaka muchiona munhu wese ane mazita anodarika 2 kana kuti 2 zita rekupedzisira rinoti senemureri nditateguru wako wakafa muri kuvanzwa vari kugona kuzembera pamibvunzo vachiumburuka pamibvunzo anyway chinangwa ndechekuti tichida kunzwisisa kuti pekupedzesera tizenge takunyasoziva kuti dziva rembira mix chikwata chakamira sei tanzwa mhanzi yenyu inonakidza tendai wainzwa sei mhanzi yavo mhanzi yavo ndaifarira zingaiti une mutauro wako shamani ya nemutauro wavo mina vese nijabulile senyizwa veienzayo vekuenzayo ndanga ndichinzwa kuda kutamba at the same time ndichinzwa kuda handizive zvandinganyatsotaura tingati isusu matimi muri mabrothers nai mane nguva yakadii muchibata muri pamwe chete muchifuse music ndingangoti makore akusvika kuma7-8 years tichibata tiri pamwe chete takatanga pandakatanga kuridza mashows ndabva kumbira dzenharira ndakatanga kubatsirwa namukomakireni zulu ndakafamba navo kwemakore kwenguva ndichiridza friday saturday sunday maweekends ese ndindaiva opening act yavo tichigara kuchitungwisa ndokwandaiwanzokuwanika tichifamba mashows avo ese ndo vakandisimudzira kuti nditange kuziva neexperience yestage week ndakazvimirira ndabuda uku kuvanasekuru vembira dzenharira ndakasimbiswa namukomakireni zulu ndo vakanyanya kundipa ruzivo rwestage nekugona kuzvimiririra semuyembe
saka parizvine chikwata chine vanhu vanosvika 5 vanoda mucheka weredzo vanoda mucheka weredzo vakomana vanoda mucheka weredzo vaisenyu vanoda mucheka weredzo zukuru vanoda weredzo. Chii chakakupai pfungwa yekuti muite kambo ikaka? Tinoziva jira reretso ndorevashai nai. Maida kutaura kuti chiya pandaiti mucheka weretso ndaiedza kutsanangura jira iroriya revashami rinonzi retso kana kuti mbereka mavara. Jira iri rinotsanangura chishongo cheumuvhimi. Jira iri kana ari makare pasi chigare rinomirira kana ndati mbereka mavara rinenge richimirira dehwe rearambada raipfigwa nemadzimambo nevashami nevavhimi vakuru. Kare kusati kwane machira kana kuti asati awanda kwaishanda dehwe rembada kana kuti dehwe remavara mbereka mavara raitsanangura umambo neuvhimi neumwari. Saka kuchizouya machira rinotsiriwa kana kuti unoshanda zvakafanana neiwo mucheka weredzo nekuya kwakaita pachena nemicheka. anotora matonza makuru dzivanosera nduru dhumbu rakapinda riseri neuturu mukuru machembere inini ndiri munhu ndatumwa nevanhu vakuru zvisvasve vanhu vakuru zvichadi kutamba nemunhu zvaari matare makuru anotora matonza makuru dzivanosera nduru dhumbu rakapinda riseri neuturu varikutora migana kuita yavo pamuno pavamwe migana yavo mambo varikutora migana kuita yavo pamuno vasunungura vamwe kumatare varikutora migana kuita yavo pamuno vasunungura vamwe kumatare varikutora migana kuita yavo vamwe vatongo vamukariro mambo chaira kukanganisa mafungiro vamwe vatongo vamugariro mavo chaira kukanganisa mafungiro gare rangu rinoda kuchekerezo chaira kuchekerezo vanoda kuchekerezo vanoda kuchekerezo kutenga muchekerezo Chaira kukanganisa mafungiro
Tinoda kunzwa pamusoro pevidhiyo renyu iri. Tirikuona makaisa mucheno wakarohwa pambira dzechivanhu. Tirikuona mabhiza. Chii chaizvo mungatitsanangura kuti ndezvipi zvakapinda mupfungwa dzenyu? Zvapinda mupfungwa dzangu ndezvekuti handisi kushora ena handidi kushora uyezve handife ndakashora. Varikuru kwandiri vakatanga kuridza mbira kuti hana ndinovaremeketa. Vakaita mbiri vamwe vakatisimudzawo vakatipa ruzivo. Asi inini mawiri andiri kuita mumbira ndoda kuedza kuintrodusa zvimwe zvinhu zvisati zvamboitwa kana kuti zvisati zvamboonekwa kumbira. Nekuti vanhu vangova nepfungwa yekuti munhu anoridza mbira ndofunga unogona kumuziva netsvina, kana kuti unogona kumuziva akapfeka zvinotyisa, kana unogona kumuziva akapfeka zvimwe zvinhu zvavanga usina kutarisira kana kuti sechivanhu zvakanyanyisisa zvakadzika. Saka inini izvozvo ndauya neimwe engo yekuti nditi vechidiki vezera rangu vasingazive chivanhu vagone kugamuchira mbira. Hatisi kuti takubuda muchivanhu kana kuti kurasa chivanhu, asi toda kuti vechidiki vezera redu vasati vaziva chivanhu mamiriro achakaita vagone kunditambira, vagone kugamuchira ende vanzwisise kuti
kana uchiridza mbira kana kuti kana uchiita chivanhu hazviri kuti ukutyisa vanhu kana kuti uri wetsvina kana kuti zvakakutorera nguva yakadii kuita vhidhiyo uyezve makashutira nzvimbo dzakasiyana-siyana here? ya vhidhiyo takashutira nzvimbo dzakasiyana-siyana. Ndakashutira kunonzi kwaMusana kuShamva, ndikashutira kunonzi kwaChikwaka kuGoromonzi, ndikashutira kunonzi kuHeadlands. Kwese ikoko taienda nzvimbo dzakasiyana-siyana tichitora maclips ataiona nzvimbo dzinenge dzichiyevedza kana kuti dzine zvinhu zvatinenge tichida kuti zvibude pavhidhiyo. Rakatiburutsira mari dzakawanda, saka manzwa kai ndichiti ndiri kutendawo vanhu vakatsigira vakawanda, nyangwe nevakatipfekedza kudai micheno iyi vanhuwo vari kutsigira vakawanda nenyaya yekuti takavapa pfungwa iyoyo kuti toda kuedza kuti tiratidze vanhu kuti tinokwanisa kuridza mbira tichipresenta chivanhu tiri smart.